atibatike zvechopu pamusoro ivakuru vedare ndadzoka ini munoziva kuti handifariri kutaura nyaya dzinenge dzisina umpo most of the times. Ndoda kuti ndikapese pandotaura nyaya payapayaka ndotaura zvinobatika so that imimi kana makuzoitawo zvamunozoitawo ife neinformation iyoyo kana kuti anything chete tataura munenge maakuziva pekutangira nepekugumira kuti toge tichiita sei. Potungwarara panapa akukonfesa zvinhu zvaakamboita. To me it's time for vindication cause ndakatombozvitaura vanhu vakatanga kunditi unonyeba. Saka nhasi ndoda kuti tishandise mukana let me use this small clip munzwe mukomana achizvitaurira ega so that tutombozoti inini wacho ndatombochenurwa kana ndapedza kuchenurwa ndoba ndazomuchezura. Wonai zvaakutaura. Ndakasimudza foni izwa ndizwa mushe. Ndakasimudza foni ndikafonera VP. Ndikati nai VP. Munhu ari kufona munomuzivero. Ndikazi handimuziva munhu akadaro uya ndinokona chekuita naye. Asi vanhu vanga vachimuloka maspiriti vachinyepera kuti hanzi munhu waVP ndezvekunyepa zviyezvi. Saka muri yeZimbabwe mamunzwira mukomana ega kuti akafonera Vice President Constantino Chiwenga akabvunza kuti ko imimi we munhu uyu boyere munhu zvakuti ndingina vakati ina handimuzive inini chichi vachibvunza Chiwenga nyaya dzageza. Ndo zvakaitwa natungwarara. Point yake handizotengeri yechi akatora nguva ari busy kufighta Chiwenga gore rese ra 2025 rakapera tungwarara achifighta Chiwenga kuburikidza nemastatement ake. Christopher Mutsvangwa ndiye the first person akatanga kubuditsa nyaya iyoyo amene kuti masources anomupa nyaya akaita sei amene kuti masources acho haasi engura here masources echinherera ndo akatanga kutaura kuti uyu Geza ndakashanda naye kuhondo tikazodidi tikadai but ari kushandiswa nevamwe vanga vari kuTanzania ndo vari kumushandisa kuti aite zvaari kuita. And for your own information panguva dzekuhondo anga ari kuTanzania wacho ndiVP Chiwenga ndiye aitaurwa saka hanzi ari kushandiswa navanga vari kuTanzania. Ini hangu honestly handazvifarira cause asi zvinhu zvakanaka kuti mungomhanyira kungonongedzera vanhu mazita ameno dzvene ndiri kwavari kuti vanenge vada kuita zvavari kuda kuita muZANU-PF kana kuti kuda kufarirwa namunanga gonza ningi akurowa basa ningi Mutsvangwa anomira Mutsvangwa anoita sei zvekuningirikina zvinhu zvazvingofanira kuita zvinhu zvazvingoita. Dambudziko iroro rakabvira kudhara richingoitika munyika. Chero vanhu veopposition chaicho vaingoti vakaita vaitongera vainzwa zvinzi mukufurirwa mega musiri mungangozvifunga izvo. Geza after aita zvinhu zvake vakatya kumukonfranta vega vakati Geza ane munhu ari kumufurira Geza ane munhu akadai so. Saka Chiwenga anga ane right yekuramba ende ndakatombozvitaura futi ndikati Chiwenga atombobva abvunzwa nezvageza akaramba vanhu makati unonyepa haabvunzike no kuti akatobvunzwa sure akataura kuti ina handimuzive. But iwo ngatitaurirane ichokwadi iwo uri munhu anoziva politics because inini zvandoda handoda vanhu vari kana tichitaura batai manzwa hatidi munhu anokuti zvauri kufunga mumba mako iwo tonhingana. Politics haisi zvinhu zvaunofunga mumba mako because ndoona vamwe vanhu vachita nharo dzisina musoro panapa. Nharo ngatiite tichiziva chaizvo because site chingotaura zvinhu sezvazviri semaitikira zvezvi zvichingoita handiti. Iwo wakatarisa nyaya yacho chaizvo wobva wabvunzwa kuti ngati iwo tora pfeka boots wozvisa mutsoka dzaChiwenga wobva wabvunzwa iwo kunzi ko Geza unomuzera unobvuma here chero uchitomuziva unobvuma here. You see ndosaka makaona kuti Geza munhu weintelligence angazenga akutoita zviya zvekutanga ari kupesvedzera Chiwenga kuti vaChiwenga taakutokumbirawo ndimi makachisa munhu wenyu mubvisiro moita sei mastatements zvafana nezvezvi ndonototora kana zvimwe zvinhu ndoti ndongoti kune vanhu ndotokudzidzisai kutaura kana chibhendi for example ndotanga kuti musatuke zvigananda komana zvigananda hazvidi kutukwa handiti but ndakudzidzisai chibhende siyai zvigananda regererai zvigananda handiti asi ndichikudzidzisai kuti tine tichita tichirwa nechibhende imi makutoziva kuti tikutotaura kuti zvigananda hazvifa musaregerere zvigananda patuti musatuke zvigananda tikutotaura kuti ataki maJapanese imi mune mutozviziva. Saka even chero ukazonzi waenda kune ningirina ushande zvichinzi but iwo waitaura uchidai soka waitaura uchiti hausi kuziva strategy dzinenge dzingorwa chinyararire. So Chiwenga
was right kuti atotanga kutoramba even chero asingazvizive kana kuti whatever kana makati ayewa vanga vachizoningirikina zvatokwa muri izvozvo zvekuti munoswera muchida unomupinza munyaya dzacho kuti but anga aripo here anga ari part of chichi because dai akangobvuma kuti ndiye ari kuziyana naGeza angadai zviso akadzingwa basa ende kufighta ZANU-PF uri outside ZANU-PF yacho zvinotonetsa. That's why makaona kuti Chiwenga akaramba achingogena ground especially pasupporter unachitati gore regodo guru because godo guru ririmoka mumastructures gudo guru ririmoka mupati macho rinenge richilinga nevanhu saka vanzi gudo guru riri padhuze futi nesimba racho saka if anything chakangoitika anogona kutongokontinya vakutongeta mates dzavo zvavanenge vachitongoda kungoita izvozvo. That's why saka zvese zvinozokwera muchinetsekana muchizobvunza kuti but ko why akazongosiya munhu nguva dzakapera why vanhu vachizongosiya batch padare mastatement ese wayo haashande panguva kana kuti pasituation yakaita seineyo. That's why ini ndangoti muri yeZimbabwe uriwe wanga uri mutsoka dzacho waita sei iwe unofungidzira kuti iwe wakangwara kupfuura Chiwenga here iwe wakazvitarisewo ende unofungidzira kuti Chiwenga akapusa zvokusiya zvinhu zvese achishaudwa zvaakanga achitwa gore rese achitwa zvese zviya obva aramba akanyarara oregedza kuti kana one word mofungidzira kuti akapusa zvokudaro. Amen. Kana akapusa iye 2026 wacho ina hangu handisi kuda unyope handipindire nyaya dzavanhu vemuZANU-PF inini honestly indongotaura nyaya tongoanalyza tongorova nyaya sezvo zviri imimi handiti muri kuti akapusa because inini the next president ndiri kumuziva ende ndogara ndichikuudzai kuti ndiani ari kuzoita the next president. Haasi tombori vanhu vese vamuri kufunga vese ivava no ndakatokutaurirai kuti president iyene ndiye and I'm going to prove you wrong. Muchaona zvichiitika. Daniel Shumba achipinda Dr. Shumba ndiye munhu ari uya achipinda achita president ndichazonyatsokuonesai muchazoona mates dzacho later hasha magara munodziita kana muchirangarira imimi anyway vamwe wenyu mamusati mandingira vamwe mamusati matifollowa nakudhara ende amen zvinongosiyana but ndakagara ndakuudzai ndakazvitaura kuna vanhu vandiketa kubva kudharadhara. I think it was in 2015 muna 2015 ndakataura ndakati Emerson Mnangagwa ndiye achaita president. Vanhu vakatanga kuti uri kurasa nyaya unorasika over iwewe hauna chaunoziva saka izvozvo ndakuti chii Dr. Shumba ndiye achaita president. Ndagara tazvitaura garai makanyora pasi ndotoda nharo ende ndikutofara vanhu vari kupikisa vamwe uri kutaura zvokupenga utasei ndo zvitoripo vakomana. Saka the best way zvamunotoda kuti mufanira mutoita kutogara matoningirikina matoziva kuti kana achazoita president toita sei. Saka alright kana utoziva kuti une chakati chako dongwa kutobvunza mubvunzo musati matanga kungoita nharo kuti iwe saka kana imi mati uyu ndiye ari kuda kuzoningira zvichanyanya kufamba sei. Imi makazvinzwa bhodhara even zviprofita zvaingorwa nevanhu hangu handibhiliva ndiende kuchechi but ona zviprofita zvatoita zvichinzi munhu achauya achita president haasi tomborina noise yese hapana haatomboriripo pane vese vamakatarisa ivava maifungidzira kuti zvichaita sei maifungidzira kuti kunyeberana handiti watch the space.